Ndamira mambe pedaro mambo kutasi. Yeso ne chokwadi. Yeke vanchata urambe chokwadi. Ndikanyima chabatwa nemhosva. Ndikanyima panchabatwa nemhosva. Mwari andibatsira. Pamusoro pekanga redu. Ndauya nayo pano. Nyaya yandauya nayo pano inyaya yemubereki wangu anova baba akatisiya mugore ra2021. Baba vakarwara kwenguva pfupi, ingati zve2 weeks wachirwara. Kuti baba varware vakanga vabva panomwe musha pavaishanda waiwaka, saka musi uyu waiturika imba. Ndobva vati hanzi ndakasvika kuma1 sandatya, saka vakabva hanzi pandati ndaane nzara. Hanzi baba vepobva vati mai havapo waenda kuwashira. Ndobva vati mukoma muno mahewu here kusvika ndomwe. Hanzi baba wepo achibva wapinda mumba, baba bva wadzika padenga. Achibva apinda mumba vabuda nemahewu ake ari mukapu. Akabva apa baba mahewu aya abva vamwa. Wamwa kudaro mahewu wakabva wangoti hanzi wachingoti pedzei kumwa mahewu aya. Mai vakatomboti hanzi ndakatomboti handipei ndimbomwa. Ndobva baba waya ipamba bva kuti aiwa maiguru musamuda ndichakupai enyu. Baba wachingoti pedzei kunwa mahewu wakabva watanga kuti mudumbu ipapo. Wachinzi wakabva ipapo kusvika kwamandeya wachibika kwabvute kusvika kumba wakakotama wakadai wachiti mudumbu mangu. Wasvika kumba ndopawakangoramba wachingoti mudumbu wachibva waenda kukiliniki. Iwo havana kutsanangurawo zvanga zvaitika asi wakangonoti mudumbu. Ndobva wabatsirwa kukiliniki kuchisuru. Zvadaro mai ndopakazotifonera vachiti baba wenyu angoramba ndikubve kuti warwara asi nezvimaonero ndiri kuzviita uyai mudini muone baba. Ndakaenda inini ndikasvika ndikati baba chibva wangonditsanangura sematsananguro yandaita. Ndobva kuti ati endai kuchipatara. Zvikanzi dai mandiendesa ini kusikana. Pane vanoita zvemahebhu anga ari kusagambe. Ndobva tatsvaga mari wakaendesa baba kuna dhokota waya bva watora sikana. Baba wachibva wadzokera. Kwanzi kusikani kanzi dhokota ati achasenda zvaaona pasikani pacho achakusenderai. Asi zvandaona inini matumbu angu ane maburi. Patati ane maburi baba hamusauchwa urware zvikanzi matumbu angu ndamaona ane maburi. Dhokota achakusenderai. Saka ndo vanafanira dhokota muchasendere takabva tava panhamba dzamainini. Kwanzi ndikasenda. Tagara kudaro dhokota wakazoya futi pamba ndobva wabaya mainjection angasara. Vatazotora baba vatangisa kuhauna. Waenda kuhauna. Wakagara kuhauna tingati 3 days. Zuva rechi4 ndo pakabva pataona kuti rechi3 ndo pandakafonera namai. Ndikanzi uruti ako wakuda kuenda kumba kwako uya kuno baba wasunzwa zvakanaka. Ini ndakakwira kuhauna ndikasvika ndikaona baba zvazvinenge zvotoedzera. Todii ngatidzoke futi kwadhokota. Ndikanzi ngatiende. Taenda kwadhokota wakabva wapiwa mishonga wakapiwa. Tangodzoka kumba manheru acho baba wakabva watanga kugomera zviya wachifema kunga zvinoita imbwa zvekuti wapungi wachidaro. Toita sei tafonera dhokota akati zvino handikwanisi pausiku uno munozotoenda mangwana makuseni. Takadzoka mangwana makuseni kuna dhokota. Dhokota akati ko indava zvaanenge munhu akuzvimba chidumbu. Tikati isu hatisutozivawo kutouya kwamuri kuti mutibatsire. Zvikanzi imi baba imi hamuna chamakadya baba havachatokwanisi kudi kutapa. Ndipo takazodzi achibva ipanapo manyai kuchihospital kugeneral hauna. Takasvika ikoko hatina kumbotora nguva baba wakabva watisiya kudaro. Ndo patakabva taenda kumba tikanzi boarding yatsva mangwana aya takadzokera tikanotora bhodhi. Inini ndakaenda nabamunini wangu ndo wandakaenda navo. Tasvika kwauna tobva tatora bhodhi yedu patapiya chitsamba chatakapiya takanzi endai muchidzivise kumapurisa. Asi hatina kuerenga baba munini wakatotambidza watongotipeta kudai kwabva tatoenda. Tasvika kuya munhu uya patakamira ndo pakati ndiona ani kwani moyo wakadai. Patatoti paenda pamunini kochi. Tikanzi asi hamunaerenga chipepa chamakabata. Tikati hatinamboerengesu. Kwanzi pakanyorwa kunzi food poisoning. Dhokota haana kuti tikati haanambotaura nesu. Tadzokera paya takatora bhodhi tikaenda kumba. Tasvika kumba ndobva munhu uya kwatiri kuti wakamira mahewu kubva baba wangu wachirwara pa2 weeks
haana kubvira ateera kuti auye kumaira munhu abva pamba pake achirwara. Ini ndakazotomboendako ndikati baba utaura nyaya yekuti hanzi hamuna kumboteera ko sei musikuuyawo kuwawo. Musaite chimanyika. Mukati munhu wakapa baba mumahewu. Munhu uya haana kumbovhizita baba wangu for 2 weeks. Munhu uya muruti. Taurai zita remunhu akapa mahewu ndinhingi. Munhu asina kuuya kovhizita baba wangu amba mahewu ndinhingi. Mababa wangu akamwira mahewu pamba panhingi. Baba wakamwira mahewu pamacheka. Ndo pawakamwira macheka haana kuzoteera kuya kuona kuti munhu abva pamba pake achirwara asi kusvika musi wekufa macheka akazouya. Macheka wacho uri? Macheka haakubva panapa. Uri? Haana kuyapo. Ari kumba kuchisuku ndokwa. Mukati pane zvauri kuona pamakuva but sameni riri kuti zvemumusha saka nazviri zvemumusha macheka opinda pa tozvatoa nyaya yemunhare take nezvemuta zvekuda zvekuti zvinhu zvamukona makona zvakatosiyana. Ini ndofunga kuti narration iyi ndeyekuti tinzwisise background yenyaya yamakatarisana nayo handizvo ndosaka ndakateerera. Saka kana mutotaura nyaya macheka wacho asitoripo saka tiri kutaura nyaya yandakauya nayo panapa inini ndekuti tine zvatiri kuona pamakuva pababa kubva papa wachishaika kubva musi wekuenda kuhamiro pakaonekwa paine tsoka tikaenda tikafamba then kubva ipapo pakazoonekwa mbiya kukaonekwa mabhotoro ndobva bamunini vawazoti ndarwara negumbo ndirwariswa mukoma wakazoenda kumuprofita wawakaenda semhuri vanhu vese wakaenza hambai wasvika ikoko wakazonzi vanotora ivhu repaguva rababa wakaenda naro kumuprofita. Muprofita akakanga ivhu riya akasanganisa nesodzi achibva ati hanzi mhai torei ivhu iri munomwai pamba penyu. Mhai wachibva kuti aiwa zvakurwara ndi ava saka ava ngavatore ivhu vanomwa vanozvishandisiri. Saka ivhu iroro rakazotorwa futi bva tadzokeswa kupi kumakuva. Saka izvozvizvi muna February mai manje ndo patakazonzwa kuti hanzi kuguva kuya kwababa kwaborwa patile pakaborwa buri rakaborwa ipapo. Saka ndo nyaya yatauya naye munume yekuti tinotambudzika nezviri kungoitika paguva rababa. nyaya ngani? Mune nyaya ngani? Because uneka matanga mutotaura nenyaya yamacheka kuti macheka ndiye akababowa nyupo izi handina kuzozwa kuti after baba afa handiti makazoitei namacheka. Dokta wakatoti food poisoning handiti ende imi muruziya kuti baba pamwe mahewu ndipo abva atanga kuti mudumbu kokuenda kumba handiti macheka haana kumbomaira baba afa kubva madini kufa kwababa makakwanisa kufambira buri riri patile asi kufambira kuti baba wafa nei hamuna zvikazii takafamba zvikanzi zvinizvi munhu akaurayiwa asi hatina kutsananguronzi munhu akaurayiwa nani akapiwa mushonga ndo zvatakangotsanangurirwa. imimi saka chamawinga pana mawinga buri riri patile kuti zviri kuitika kumakuva ndo zvakuinzai panapa asi kumhuri kwenyu imimi pane here zviri kumboitika maererano nekufa kwababa? Baba ari kumuka here kana kuti chii? Zvekuti baba vakumuka handingazoziva. Baba hamusoziva? Zvekuti vakumuka here kana kuti alright. Saka nhasi kudare wamaunza kudare ndiani? inini ndauya kudare nevabereki wakasara wana baba tinoti tikavati ngatifambe havabvumi
kubva patazoita nyaya dzeyababa kuakira zvese havauyi. Nhasi wari pano. Nhasi vari pano. Pamusori imimi kuti muzoti vana baba ngatifambe chakushupa imimi chii chanetsa chii kwamuri kuti muzoti vana baba ngatifambe? Kufamba chetu zvanyaya kuti pakaonekwa chinhu kumakuwa ndo patinoti ngatimbofambe tinzwe kuti chii ndiani ari kudaro. Saka vana baba vari kuramba. Havabvumi. But nini kama problem makaenda kutora baba mnini wakarwara arwara nemakumbo mukaenda mukatora ivhu repamakuva baba enyu mukakanga marikanga mukapa mai kuti ndodini pamachiwanzi mai akati kwete mobva madzosera kuti ivhu ramakanga riye kumakuwa saka purpose yekuti muende kotora mavhu paguva rababa wenyu kurapa gubhu rababa munini muri kuti what are you saying? What's the meaning of that action? Baba munini unei chekuita negumbo rake rekurwadza kwegumbo rababa munini kune chii chekuita neguva rababa wenyu? Why baba munini vasina kuenda kuchipatara? Iyo baba munini ndo akataura kuti hanzi mukoma ndo ari kundirwarisa. Mukoma ari kurwarisa nechii? Hatizivi ndo zvavakataura kuti mukoma ari kundirwarisa. Saka vanhu vese hambai kumaprofita. Wasvika kumuprofita ndiye nyaya kuzoti chiende motore mavhu paguva. Akazokanga mavhu ndiye muprofita wacho akanga sei mama pamai. Ndo pandisi kuziva apa kuti vana baba vacho vakazviita vari pano kuti chachazoita kuti wape mai kuti endoise pamba pako hanzi endoise pamba pako ivhu racho kosei makazoridzosera mumakuwa vanhu vese vakabva varamba nekuti mai akabva ati handikwanisi kutora ivhu rekumakuwa ndoditi ati handisi kurwara ba ipai munhu ari kurwara andozvirape zvendiye ari kuda kurapa vavaramba futi. But in the first place imi mama mbubvumirei kuti ivhu riende kutohwa paguva rikanga. Vana baba ndo vakati vakanzi nemuprofita nemoto ivhu waenda kutora muprofita wacho ripi? Muprofita wacho makamuwanika ndigurure makatsvagiwa naye muprofita wacho nababa munhu wacho iwowa ndo vakatsvaga futi. Ndii mune gumbo rakarwadza mukanotora ivhu pamakuwa kwete saka uyarunyepo takaitika ndotwa musaita gatakata ndori simbo papa uyu ari kunyepa here panharo kuenda kumakuwa kuenda kumakuwa ndikufamba avo mwana ari uko yapo nyanda kuenda kumakuwa batazi neprofita asumuke mukoma ndimakaenda makuwa mukanotora ivhu ivhu mamuritora mudoshandisa chii takaitika musi wacho kumuprofita uko akunaenda kubvira zvekubvumirana vanhu vese vamwe vakanda vari kuchema vamwe vachienda vari kudii vanhu vakatomutswa usiku makusenseni saka munhu vese mukaita ndomaprofita pane zvidomudinezi shuva takati ndiye baba munhu tasvika umo kudai kuprofita kuya kuya tasvika muprofita akatsanauka ai kuti hama yenyu iponi ende motora ivhu kupi kumakuwa tikati zvinoita tisina kuzivisa takamira nasapoti zvikanzi zvinoita itai zvekuzera muchienda kutoka shuva ndakaenda nemupororo neumwe wachitoitiresi. Batiri mubvunzo mupe kuti why guva rabambwa why musina kutora makuva mamwe makatora guva hatizivi gozi muprofita iye amutitauri kuti hamuziva urausimukaumba kuenda kotora ivhu paguva munditaura kuti azamusuziva kuti ivhu muritorere paguva makatadza kubvunza weireba munini wacho wavava kuti vhuti kuritorei kana imi muri mukoma rudziya anotumwa nemunina kuti ita zvakati ipapapo pakaresvika apo asi kutaura chokwadi panji yanga iri musi wacho ndiyo yakaita kuti tiende kutora yemuprofita naye baba munini iye paunini akaendera mumakuva haana kuenda sei asina kuenda hatizivi anga kurwara sei asina kuenda hatizivi saka ivhu rakakangirwawo makwati pampo pemuprofita ndo pakakangirwa ivhu chichokwadi rapedza kukangwa kwarapiwani rakazonzi ngaripiwe maiguru sei raifanira kupiwa meve hanzi mwana uyu pane zvaachazoona mwana uchi ari yapo
pamumengo pane zvachazoona ipapo kazanenge achazoona usazovhundukira Asikanaona something asazoite sei? usazovhundukira Asazovhundukira. Saka sofa pane zvachaona. hapana Hapana chataona. Akambomubvunza akati hapana chataona. Pane mhosva neni yekutanga yekutamba nemakuruwa. Iyo I'm going to find you as a family. Ini inoitori mhosva yangu nemi. Chaona dzimwe dzisedzo asi yangu mhosva nemi yekutotanga yekutotamba nemakuwa. Kukanga mavhu emumafuta. Zvomaikanga makaisa mafuta. Makaisa maonyeni nemadovasi. Makaisa sauti. Makaisa sauti matombo. Gumbo rakapora. Rurwadza. Saka zvokukanga zvino zvakabatsira. Hapana. Saka makazozi chaicho chinokubatsira ichii? Panhau changamiri. Vana mukoma kana takagara tichizwisisana panhau yakaitika kufa kwamukoma munhu atanga kunzi Karasawo Macheka akauraya chii akaisa food poison anditika ndishamwari wangu chaichai uri panzwisisa wari kupa nzvenga wambijana asi chokwadi chakane choti toda Karasawo wakaita pfungwe wachimba kuti Karasawo naMusaida ndimauraya ani baba tagara mai manje apa wakauya futi wakaimba takana 9 kusvika na 2 wachimba kuti makauraya chi baba iwewe Musaida na Karasawo ndiwo wakatenga poison kupa Karasawo kuuraya ani baba wedu iwo wanavo. Saka pandiri kuenda point ndepekuti iwe utoti wana vari kukublema kuti vari kuti iwewe neshamwari yako ndiwo wakauraya baba wavo. Iwewe the same person ari kublema wobva waenda kotora futi mavhu paguva rababa wewanavo wobva waenda kookanga. Uri kuedza kuti chii? rimwe pakuenda kumapowa kwandina kuenda ndakaenda toda kubatsirwa nyaya ibude pachena isiri kuziva kuti wakaenda uri kuda kubatsirwa kuti nyaya ibude pachena yakabuda here pachena haisati yabuda pachena. Saka muri kuda kudini makotora musoro webaba kuti ichibude pachena izvozvi zvaisi kubuda pachena what is the next move? Ndofunga kuti dai nyaya yabuda pachena kuti tizive akauraya. Aiwazvo izwa shamwari ndatotaura kuti nyaya yenyu payatotanga kushatira ndeyekuti mese munotonga muri kusvika Macheka. Ndipo ndaikumbirawo dare kuti Macheka ndaikumbirawo apa haana kusunga sei. Ndozvandikubvunza ndikuita kunga senge Macheka uri kumutya handiti but imi muri kuziva kuti zveshuwa munhu akauraya munhu ndiMacheka but munotonga muri kumunyenyeredza muri kumusiya kunze. Sei muri kumusiya kunze? Imi muri kwaitiswa kuti ndiye akauraya. Ende chimwe chinhu chandisina kunzwisisa musikana ati izvo pakadzika baba pamusoro pemba dzadzi kuma1 asati aya achinda ane nzara Macheka ndobva apinda mumba ndobva atora maheu adzoka nemaheu akabvunza baba kuti unomwa here chii akatanga asitapinda mumba akatanga abvunza baba kuti mai waenda kupi kuwasheni saka munhu wekubika vadini hapana asi unomwa here maheu baba akati maheu ndinodini ndinomwa Macheka ndobva apinda mumba ndobva abuda nekapu yake ichi yemaheu ndobva asika ndobva apa baba ari pakati pekumwa mai aiva atomboda kumwawo Macheka ndobva ati imimi musafa enyu ndichakubai munosaizva ndikutaura madaro ndiye mubvunzo wati kana mai anga aripo baba ari kuchema nzara sei mai asina kunobika chikafu angaenda kuwashini mukadzi waMacheka because pamba pari kuwakwa pamba paMacheka hapasi pamba pewani pabambwa asi mukadzi wake wabambwa ari kupfuurira ndiye akasvika baba wapiwa maheu
ndobva ada kutomwa maheu iwa macheka ndobva ati musadini Musamweka. ndokupa yani ndobva ndachita mubvunzo manje kuti mai papa ari kupfurira baba mai wangu wauya kudini kana mai wangu varipo sei baba vakakuchemanzana sei mai vasina unobikira murume wavo chikafu kumba wachipa weikupa murume wavo chikafu sei iwe kutotanga mai vacho vakatopemhawo futi chikafu wautozwa nzara wanotomwa maheu And the coincidence. uyu macheka hwaraira kusamuva ndokupako mubvunzo wabva uya mai akazopiwa here maheu hani varipo mai mai vacho uripi maheu makazopiwa here I'm sorry, Tanga. maheu makazopiwa here Maheu ndakapiwa. Uyu mwana ashaisha statement. Baba wacho akafona shuwa masikati matikofu. Kazi mai Naomi nduriwo ne memory card. Paanga arikwa. Ini ndobva ndatora memory card riya masikati ndapera. Ndakasvika baba kutopedzisa kwa akachini umbaki vangasara ne 2 line. Ndikati ndaye nenyi ne memory card renyu kazi achigara ipapo. Mina ndinoda kudzika pamasikafu ndinoda kudzika kahwani ndadini ndapedza umba. So akapedza umba yake ndokubva adzika. Wakogara pana ndakagara. Ndopo kauya macheka. Kazi mukoma munoda ere maheu. Mukoma vati ndikutoda kudini shwa kurupisa. Ndokutora maheu ake umba ngapapani. Kazi megula nomwene maheu awisi. Ndikati ndinodini iye futi ndine kutodaira. Kazi wanodini wano. Wanapoti kapu yanga ina ndikati undaitisa. Macheka vati aiwa my good chakupa end. Asi akaenda kandotambira andina mwaka ndakandoti dudu ndichera fotazo kuwawo kwacho ndikati zvanyanya kuwawa zviri kuita unga supa wani kwazi isupa ndikati saka kana iri supa ndipe ine shuga ine vanapi vangu neshuga yangu vandaisa yangu neshuga yangu iye vamwa kapu yake akangopedza ini vandamwa yangu vandadini vandapedza mushure mekupedza imomo akavati murume wangu macheka enda pamukoma wacho paangabva kuwaka futi kwazi mapuranga ako ari abaitwa kuti ndirufe chini umba yako mapuranga ako mafupi enda pamukoma wako apo ndakasiya mapuranga wokumbire mukoma wako chini mapuranga takutangusa bhangu nditi pasi mai Naomi ndikavino asi ndopedza kundoita kumwa chini doriya itakuzwa mwangu mwese kuti pesa kuti ndivona ndikati isupa yawirisa ndizvo inodini ndio mbindo ndakama asi isupa yawirisa ndikati inenge supa yadini yawirisa mushure mekudaro akavhatora macheka ayo akazouya svika ibvana kwazi mukoma izuwa iro kwazi ashanda kudini ndakurwara kwazi makurwara chii mukoma muda kuti imba yangu isapere kwazi inodini inopera imba iyi anazotogona futi kuidini kuifaka akabva ngoti macheka bva andomutora kuti tora buranga roisa kutore zveiroisa inini ndabva ndatosimukawo ndakutombatsirawo nemukadzi wacho anga aripo takutosimuka takutobatsirana kutora marata akazi turike ndotora marata yangu kuti turike motora matombo kutsikire kuti mvura ikanaya imba isaite sei isanaya shuwa takabva ipapo munhu akutodini munhu akutorwara akatobva ipapo akangodakiso aibva atotanga kutomwanzira kazi wakutongori kudharagatagata sei mafambiro akuita kazi ndadini ndarwara takangobva ipapo akangodakidza mara tisvike donzi saka nyaya dzenyu munoona kuti nyaya dzenyu padziri complicated padziri kunoita complicated kuti nyaya incheche yamakuita pana vandei because pane nyaya yekufa kwemunhu still resolved haina kupedzwa nyaya yekuzoro haina kupedzwa yakahera ndobva kwaita nyaya yekumakuwa yekukangwa kwemkwevhu nechii haina kupedzwa izvi kwane yechitatu yeburi raoneka riri machaya ndo razvokusumudzai pamusoro iye tuna macheka itakapedzana pacho tikatotongwa tikati zvarini zvapera macheka akazopinda choro zvakapera sei kwakangozi zveiwe macheka okuti hamuna kupa munhu mishonga saka zvadini ndio solution yacho zvatopera zvakangoizvozvo mune unfinished business hamungaenda kuti pafa munhu iyoyo moenda ichosvika kutaura kuti hayo wakaurayira ndiri haure zvatopera umwe chienda umwe imo mbatenda umwe kusvika kutorara uyu wouya futi
audai vuda ukanga ivuri pagore muri moi moti futi hande itotori motora futi vheri muri moi mokanga futi mapedza muriramba futi aiwa imina ndirikurisa pamusha rodzoswa makuwa handisi wakatanga kula musekuta kazi maiguru ndikati boni kazi gumbo rangu rurwadza asi gumbo rangu zvorurwadza narwarisa gumbo rangu ndimukoma saka ndina kumprofiti kwandaini kumprofiti kwandenda kwazienda wadaidze mhuri yese mukoma arwarisa iwewe gumbo rako kuti wadini titakatwa mubvunzo ini mumuyi ndino ndikati mukoma arwarisa iwe gumbo renyu aita sei adini warisa vana vake no nyaya yenyu zvairudaka nyaya yenyu zvairudaka chaizvo ndiye kuti tange tukuiwana because kana tisaona nyaya yefood poisoning pane zvinhu zvituu zvinoitika chinonzi food poisoning hazvingorevi chete kuti munaiswa mushonga ikazi food poisoning zvinongoreva kuti chikafu chadya munhu chachisina kumira zvakadii zvakanaka ende munhu anokwanisa kutodii kutofa dakupa example ukaradza sadza munya handiti munya iwo kana usina kuchengetedza zvakanaka nechii ukaudya mangwana unokurwarisa ukaenda kwadhokta inonzi food poisoning makapa munhu supa yawirisa yagarisa ilba yanga yaora supa munhu wobva afikwa nechii nesupa inonzi futi ichii because doctor kana akanyora kuti food poisoning aifanira kunge akanyora the type of poison because zvaenda kuitika ndezvoti maenda kutaura doctor imi kuti munhu pakangomwa iwe obva atanga kudini obva totanga kuti kudumbu mwangu doctor atodi anza kuti muziva kuti akatesta chii kana kuti akatesta sei kuti azvione kuti ifood poison chipo chakateswa here saka akaziva sei doctor kuti ifood poison chakazoenda kuitika vazoenda kutora bhodhi mukusei anga abuda zvinhu mukana nemumhino nemumaziso nemunzeve zvekuti wari kuti wakaendawo zvakaita kuti fesi yake inge isingasaoneki ende foshuwa wakazototora foto wachiuya nawo chindiratidza kuti kaonai zvaita chini zvaita mukoma saka kwaziva wakati ndizvo zvinoita poison ini ipapo ndikakunyepera handisipo ndakada zvekuzozwawo kuti poison munhu akapiwa poison chinhu chinotanga kuita muviri wemunhu kuora poison haina 2 days pamunhu asati aputika munhu akamwa poison inosara kuduka zuva izvizvi munhu anenge atoora ndo zvinoita poison saka imimi ndo zvakaitika here pamunhu aiwa anga angoti zvingakona chinhu chenyu from day one hachinambisa zvakanaka hapana chamakaita zviri straight izvozvi zvinoda kuti muende motsvaga kuti chakauraya munhu chii 2 pamudzoka pana muda kuti mudzoka pana macheka ari chii 3 zvinoda kuti mudzoke pana pane muprofita akakanga ivhu kuti azokanga ivhu wakaonei ende angada kugadzirisa chii ende gumbo iri sei rakarwadza uyu risina kurwadza uyu kana uyu ende uyu sei akazomhanya kwamuri achiti ari kundorwarisa ndimukomo asina kuti igauti asakati ndimukomo akanga azwei kunani aenda nani wanga wari kundwana ende sei akaprefer kuya kwamuri imi maikuru asina kuenda kunawana mwana mukoma nanatete newana saka akazounganidza dare remushandiya akazoauthoriza kuti totore ivhu kumakuwa ndiyani akazodzora zveivhu rakanga kumakuwa ndiyani
izvo rakadzoswa rakangwarira kumakuwa rakadzoka rese kana kuti rimwe rakasara. Kana rakasara rinani asara naro akazoshandisei? Muruzo here baba, mazuva mbuya, mazuva here bamba. Nyaya dzenyu bamba handikanda kupai dzenyu, ndati dzenyu toda tizive kuti sei makati gumbururwadziwa nani namukoma. Izvo makanotora ivhu repamakuwa mukakanga, sei gumbo renyu risati rapora? Maikuru nevana venyu, mibvunzo yenyu, sei makabvumidza vanhu kunotora mavhu pabhuka remurume? Sei makabvumidza ivhu remurume kuti rikangwe? Imibvunzo yandikupai kuti muende nayo kumba muchifunga, ndoda mhinduro. Muruzo here? Imi mbambo ndoda muprofita wenyu muve naye panapa. Ndoda futi shamwari yenyu Macheka muve naye panapa. Ndiri kuda futi mukadzi waMacheka muve naye panapa. Garai pasi. Muizokutaura. Isusu sewana tinonzwa kubatikana jirufaro katakati. Isusu sewana tinonzwa kubatikana naso nochanga ishe makutiona takadaiso inye kuti sitazoyepi tazoya kunoka panana baba edu kana dai tikada kuti rapana kubatana kunenge kuripo. Takuchitokumbira kuti maurira waita vanhu awa nhasi kunoko ndokazvirambe zvakadaro. Aiwa, don't worry. Chacho tumusabatana ingari kuti mamufundira. Plus maisaziva kuti chokwadi chaicho ngechii. Zvinezvo mauya kudai. Pamuri kudzoka. Muchadzoka kumba mane chokwadi. Maenda kowirirana. Kana kukana chaiko. Asi isusu kuti hatudi muite sei? Kane. Toda kuti muende kodi kowirirana. Mugadzirise zvinhu zvokunetsa muchii. And because I'm surprised kuti mumusha munana mukoma muningina ndiye anomhanyisa wana mukoma wese ndowanhu wese kuti tia zvandikudai ende wana mukoma wokomplya. Saka arumbotonga musha uyu ndiya netsvimbo dzemusha ndiya because kwana musha wese wakumhanyisa nekuti mumwe ndingi arwara. Kuti mukomana mudiki mumusha warwara wanhu wese womhanyiswa wese wanhu kumhanya up and down. How powerful is this guy? And where is he deriving his power from? Simba rake rakakura kudai hivi uri kurionepi? Ende sei vanhu vari kudya simba rake? But anyway, imwe yeanza yazvo ndaanayo yekuti ishamwari yaMacheka ende unhu hwaMacheka unozikana, mabasa aMacheka anozikana, mamwe acho ndio akazosakisa kuti munhu amwa maheu obva azoenda kwadai. Tichamuzwa auya Macheka nemuprofita, asi muprofita pachauya tichabva tamuendesawo pane mamwe maprofita neimwewo masvikiro wobatsirana kudii kuona kuti kana mabva panapa munobva mane chii, mane chokwadi. Tochiona kuti zvaziti necessary kukanga ivhu repamakuwa kuisa mafuta nesauti nemaonyeni. Mapedza kukanga moti maikuruendawo he
maamuri kuedza kuti chii, maamuri kuedza kutaura kuti chii. Anyway, ngasangana Saturday, make sure macheka iziye profit yapano. Iyo ibama. It's responsibility yenyu yokudza. Pamusoro changamire. Yes. Ndinokumbira kuti mudipo baro. Kuti ndisvike naro kuna Shemande, handikwanisi kusvika pamba pemunhu iwe uri mudiwa pamutasa. Mande kwatondo. Ehe. Nosati wasvika mbodinda kumutaura naye. Zvakanaka. Thank you. Alright, is. Yes. I'm sorry. Inini ndamira pamberi wana awa Rosi Gatakata. Wana awa wari kuuya pamba wauya wakauya kuma9 wakauya ukatuka nemotindopoma yakazobvisa mari yekuzopa pamasa macheka Iyoyo msesana machekari. Anga mafuta kuti mai wakapa macheka mari. Mari yakazopindura mari. Anopindura mari ndakaiona ndiani. Muroora waripo. Ndimacheka. Saka ndati kusesana kuti machekari chii? Yes, Tondi. Ndiri right. Ndinanza ni ana gatakata. Right. Saka ndikuti gatakata ndida kuti uyo anonzi Macheka. Richard Macheka. Nemhuri gatakata ivi nemuprofita anonzi pane mumwe muprofita azwi kwachikomba. Nani futi umwe nemhuri yacho iyoyo kwagatakata. Ndikuida panapa wese muSaturday. Right, so Aruva atoya nawo kumba kwako wachibuda mumwe mukamba atoita izvo nati pakanaka ati andei tosangana pamusoro yechidare pamusoro yemamu ndino chikumbiro zita Joram Gatakata. Pane vanhu vanominetwa kuti vachange varipo iripo asi tina mbuya vari panapa vanova mbuya Gatakata ndo zitateguru redu vangodaidzwa panyaya iyi saka tisingazivi kuti muSaturday vanodiwavo here kana kuti vanosara kumba. Imi mune here zvamuda kuti azvitaura kana kuti zvamufunga kuti anoziva zvaanofanira kuzouya achitaura. Kana zviripo then there's need. Asi kana pasina there's no need. Azvitero nditaura hangu nazo. Achaiti kuda Macheka. Machekani profita nemuzosvika kumakuwa nekuita sei zvese inyaya yaMacheka nemuprofita nababa munini avo. Ndakapedzera kufundisa kuti mbuya nemazukuru ndofunga vari nyaya dzavo dzakasiyana nedzana Macheka. Because maonero andakazviita vazukuru vambuya avo vane matsvagira vakazviita kuti chii chakaitika kuna baba wavo zvikasanganisirawo nambuya. Ngatizvizwe saka mbuya ngawatouye because kana atorino zita rake rinomukufa kumwana ngaatouye. Ngatisangane Saturday.